2030. Say no to 2030. Ati kwa nuti pasiye papo naika. Kana muna achida kuchikora. Kana muna Hondo yatinayo muZimbabwe pari zvino ndeyekumanikidzwa kuti titsigire extension yava Emmerson Mnangagwa kuti vatonge nyika ino kusvika mugore ra2030. Zvinova zvakonzera kuti imo mubato ZANU-PF vega vega vave nekupesana kwavo nekuda kwekuti vamwe vari muono wekuti vava kudhisivhwa kuti vatsigire 2030, kuti vatsigire vaMnangagwa kuti varambe vari pachigaro, zvinova zvakaita kuti ivo vabvise vaMugabe pachigaro. VaMugabe vakabviswa pachigaro vachipomedzerwa mhosva yekugarisa pautungamiriri uyezve kuti vanga vakomberedzwa nematsotsi nemakoronyera. Zvinova zvimwe chete zvakataurwa naVice President mumusangano wePolitburo mumazuva adarika, musvondo radarika iri, zvinova zvakonzera kuti tisvike patiri nhasi apo paitwa ma-reassignments mudare rePolitburo yebato reZANU-PF nekuda kwekuti vaMnangagwa vari kufila kuti vathreatenwa, vari kufungidzira kuti ngana nangana ndiye ari kukonzera kuti Vice President Chiwenga vamere mapapiro, vaite sekunge vava kuziva zvavari kuita. Ndizvo zvazoita kuti vaObert Mpofu avo vari kufungidzirwa kuti vari kushanda navaChiwenga kusaboteja 2030 vabviswe pausecretary general, nekuti position iyoyo yakakosha zvikuru mubato reZANU-PF, vachiiswa kukamwe kaposition muPolitburo yebato reZANU-PF sasekretary weICT muPolitburo yebato reZANU-PF. Naizvozvo panapa Prince Ndubeko Sibanda tose tinoziva yanga iri nhengo yakasarudzwa kumiririra Bhinga North, asi yakazobviswa mudare reparamende nekuda kwekuti ari vocal. Saizvozvo aisafanirwa kuramba ari mudare reparamende nekuti aizotadzisa kubudirira kwe2030. Zvimwe chete nana Fadzai Mahere, zvimwe chete nevamwe vese vana Ustalozi vekubulawayo vakabviswa mudare reparamende pachishandiswa sengezo Chavangu akashanda pamwe chete navaMudhenda Jacob avo vakazopromotwa neZuro kuva treasurer webato secretary general webato reZANU-PF kutsiva vaObert Mpofu. Chavangu naMudhenda vakashandidzana pakuwirirana pakudyidzana kwavo kwekubvisa nhengo dzebato reCitizens Coalition for Change mubato reZANU-PF, chinangwa chiri chekuti bato reZANU-PF ringe richiwana 2/3 mudare reparamende. Dare reparamende ndiro rine nyaya, dare reparamende ndiro rine yese iri kuita kuti pange paine kunetsana kukuru, pange paine mamiriro azvakaita ipapapa. Dare reparamende rakasara rine 2/3 in favor of ZANU-PF mushure mekunge nhengo dzeCitizens Coalition for Change dzabviswa mudare iri, kuchisara mapuppets achinzi maopposition figures vaiwirirana nasengezo panguva iyoyo ndivo vakasara mudare reparamende. Asi zvakapa mukana bato reZANU-PF kutora zvimwe zvigaro zvakanga zvatorwa nebato reCCC raitungamirirwa navaNelson Chamisa, zvikatadzisa vaEmmerson Mnangagwa kuwana 2/3 dzaidiwa. Chinangwa changa chiripo ndechekuda kuamenda mutemo wenyika kuitira kupa vaEmmerson Mnangagwa kuti vaite madiro neconstitution pabhidhi yavo, paagenda yavo
yekuda kutungamirira nyika ino kusvika mugore ra2030. Naizvozvo vagari vekubhinga nhasi vanga vaine musangano apo pavabuda pachena pavaratidza kuti ivo they are against the idea of a term extension. They are against the idea yekuti vaEmmerson Mnangagwa varambe vari muofisi kusvika mugore ra2030. Izvi zvaitwa pamusangano waunganidzwa vanhu naPrince Ndubeko Sibanda anova mumiririri mudare reparamende weBhinga North, asi akazogumurwa akazobviswa pachigaro ichi kuburikidza nenyaya dzakazoitika dzinova dzakazokonzera vaNelson Chamisa kuregedza kutungamirira bato reCCC, vachipa zvikonzero zvekuti bato iri rakanga rava bato rezvigananda zvakanga zvichipiwa mari nechinangwa chekuda kudzorera kumashure struggle yeruzhinji, nechinangwa chekuda kudhireila urongwa hwekuunza shanduko munyika yeZimbabwe. Ndiwo mashoko avaNelson Chamisa pavakaregedza kutungamirira bato reCitizens Coalition for Change. Hondo iripo munyika yeZimbabwe, hondo yakataurwa naComrade Geza kuti ngatitsigiranei, ngatisapotanei kuitira kuti tikwanise kumisa amendment yemutemo wenyika kuti vaMnangagwa varambe vari pachigaro. Zvinova zvakataurwa naComrade Geza vachiti vaMugabe takavabvisa nekuda kwekuti vanga vaoverstaya. Iko zvino vaMnangagwa vava kuda kuoverstaya zvekare, vava kukangana zvekare vanhu vakavatsigira kuti vange vari pachigaro, kureva Vice President Chigwenga. Pari zvino Vice President nhasi taona varakashi vari kurova bembera kubva nezuro pakaanaunzwa machanges akaitwa kuPolitburo. Vakawanda vane muono wekuti vaChiwenga vadhifitwa, vaChiwenga havasisina pekubuda napo. Ndo mashoko atanga takabata panguva ino mureZimbabwe pano paMbire TV. Tiri kutenda zvikuru nesapoti netsigiro yamuri kutipa zvichitevera kuvharwa kwakaita machannels edu, asi panapa zviri kuratidza kuti tiri kusumuka, tiri kufamba nebhora, tiri kuenderera mberi. Tinovimba kuti mumazuva mashoma anotevera tinokwanisa zvekare kunge tapepuka muhope dzatakaendeswa nezvigananda. Segwatinga Gilbert Gwende wazwa kuHarare, uzwa kuHighfield West constituency, Chuzgabantu Gwende. Anjile Mlombe, Bhinga South hoye, Bhinga North hoye. I'm very happy to see you today. Munodadisa Bhinga, munodadisa Rambai Makadaro, amuna kudzokera kumashure, matopinda mugiya chairo chairo 2028. 2028, Matabeleland North hoye! Matabeleland North hoye! 13 constituency hoye! Say no to 2030. Say no to 2030. Atigona kuti pasiye ipapo naika kana munhu achida kuchikora, kana munhu achida kuchikora bumbiro redu remutemo weZimbabwe, tinotyora iye naika, tinotyora ani? Saka bumbiro redu remutemo tiri kuti no to 2030. Hatisi kuzomurega achiabhusa bumbiro remutemo. Kana akari abhusa toabhusa iye, nokuti vanhu ndo vanoita kuti uve ipapo. Hausi wakazvigadza naika, dzoka kuvanhu wobvunza vanhu. Kana vati hongu woenda mberi, kana vati kwete womira ipapo. Tiri kuwirirana?
no to 2030. Kuna zvakawanda zviri kuitika mukati umu. Leadership ichauya nazo nokuti vapinda mugiya rezvigananda. Vari kumora ivo voga, imi mune nzara. Vachitenderana mamota, imi mune nzara. Votaura zvekuti toda kuti tiende our rule. Anditika kuti vana vasaenda kuchikora ava. Zviriko here nhai vedu vedu? Zviriko here izvozvo? Saka pazvichatanga kuparidziwa, imi ndimi mabhosi acho. Musarega 2030 ichienda mberi. Ndatenda zvangu. Thank you. Mwana mvura vanombe vakona. Right, endai munogara pasi vakomana.